pautano. Ndoda kuti mutsanangure zvamuri kunzwa. Chikonzero waindiri kuti mutsanangure, ndoda kuti ndizonopawo vamwe vanogona kubatsira kuti hama yedu haagoni kufamba. Iwe zvekufambisa zvinotinetsei. Asi kana imi muchinzwa zvaari kutaura izvi, ndezvipi zvichida zvamungatitume nazvo kuti ndinomupa kuti asanoita sei abatsirikane. Kana achizenge ati simbei zvichida kuzoita sei ozoya ega. Saka imi nditsanangure kuti chii chiri kuitika mukati menyama dzenyu. Mukati menyama dzangu ndinonzwa kubayiwa chero nzvimbo zvina chaipo pazvinonhikina ndichingobayiwa mukati medumbu rangu zvakare zvakabva mudumbu zvoenda mumusoro. Musoro wangu unongochipisa. Pakupisa kwanongochita unongochibaya futi uchiruma ngekuruma so. Zvoti ndikatodira mvura kupisa kwanongochita ndobva ndatochinga mvura inenge ichipisa. Izvozvi ndatono 4 years nazvo dambudziko iro ndinaro. Nekumusana ukuku zvakada kuenda kumusana andogona kugara ndogara ndakarara. Asi dambudziko riripo ndirokurumwa iroro kuti rikapera kubayiwa mukati menyama dzangu ndinoona kuti ndinenge ndatopora munhu wafanana nevamwewo. Ndo dambudziko riri kundidzudza iroro zvokutoti ndafamba asi ndatadza kuziva kuti ndienda kupi. Randinetsa dambudziko riri kupera kwareni. Aya, pakanaka mukoma Pearson, regai tinovaratidza muchitaura tonzwa kuti vanotipa mhinduro yekuti chii. Tinotendawo. Ndatenda. Uni mwana wa Kanengo anorapa zvindiwo mari. Kanengo uyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo tabatazoona naSekuru. Sekuru ndobva vaongorora ndobvatayo iwo kwenda kwenda kuchipatara. Mumwiri mako hamuna mvura. Shuwa tabva taenda kuchipatara tataona nadhokota wachenu ndobva tizoaiwa zvishuwa ndoshiriko. Ndobva vati vari kudiwa mishonga yekudiwa nedhiripi saka zvikudiwa mari. Saka ndobva mari yange yatatapuwa naSekuru ndobva yabhadharwa. Ndobva tabayiwa majekisheni 6 ndobva ndaiswa dhiripi. Ndobva tatadzoka kuno tatasudzokera zvakare ko ndobva ndakanopuwa mapiritsi ekushandisa namanje kutoshandisa. Saka zvinondibatsira izvi zvekufamba. Aiwa, saka amai vari kumbofona here kumba kuti zvamira sei? Vari kumbofonawo kuti ndifona vachibvunza kuti wasei. Handiti chokwadi. Saka sekubvunza kwakaita Sekuru iwe mabvunzwa sei mukoma Pearson? Ini ndapa mudzimai Pearson ndapasati nemurume wako apo mabvunzwa sei? Ndapa izvezvo apa miri wangu chaiwo wasina. Zvangosara titai akatongoruma asi miri wangu chaiwo wadzoka papozishini. Wamabata deumba unomunotema ndotema. Kana mungoti ndakuti Aditika. Rega tinzwe kuna adzimai. Muroora makadi amai nini? Muje murei. Ari sei mukomana? Mukomana tikanatenga tuneso mota yapatamba. Angoti zvidiki asara kungoruma chete asayo nyama dzake tingasonzota yo munhu hawa mutano. Tasiyana kumba kuti 2 days babonde 2 days tanzwa makumbo baba makumbo muka 2 days babonde ka bonde rine mazita akawanda ka ishona takufunga rimwe bonde ka 2 days munhu akarara zvizvo makumbo akazvipa nekufamba uchiti munhu dambudziko ripera. Asayo tikuona kuti aiwa zvinhu Mwari anopindira. Mwari anoita kuda kwawo nguva yakaisati yakwana Pearson nekuti anunurwa asi nguva yakakwana. Maiche makandiri kujoshobhu Sekuru itai murume wangu apone kai uyo kaona. Handiti saka pari sei pano paSekuru? PaSekuru pano murubatwa mushere kuHarare. Aiwa kuri kuHarare chaiwana. Muchiri kuda kudzokera? Muchiri kuda kudzokera?
sezvo takambosiya dzimwe mhuri kumba vanisikambaira savanenge vachida heope varipo padhuze kana kuti munoona imba nyowani yapindwa nevamwe yasakadzwa ndambobvunza Pearson kuti ndiro warwana sei ivo apa unoudza kuti makumbo mapfupi avo havana makumbo ekufamba wazorwana sei auyoyo ndakasanganawo naye panopandada kuti ndigoenda nabatsirwa ndaenda nekadambudziko kandakanga ndinapo ndofa ndikazosvikawo pakutoona iye ari kandawo mashoko ukati ndakuda musikana makukanganwa zvamafambira pamasoya zvatafambira takambozviti pasenti bichaayo tinoti muyo mumaturikiriwo kumba handiri aiwa tinotenda hameno sekuru tatakamirira mbuya wawe mai Pearson mbuya venyu vane zvaakuitirai asi zvangu zvinhu zvambuya ine mudziyo yerumunhu saka munhu musaona muchikatsike muno zvamatenderwa nambuya musa henyu vanzi tikasvika kumba ukwako tiwane zvekushandisa aiwa tokutenda igogo kana kuri nemoto mukati aiwa magona mambo mapotwa taona kamai Pearson tiudza kuti ichi chii chiri kubuda apa da visai zvese visai saka tasvika kumba hatidozonza kuti anzi hatina chokubikira kuti mubiki iyo kai ana mhuri yese kuti makavaendobika saunokwana aiwa kumba kwa Pearson hakuna nzore yesati Pearson yakarima sati umwe yacho yemuriwo apa ndekubikira livha yaPearson akutungamirira kuropafadze nepamatapudza uwedzere masoro mazhinji aya tinotenda nemusa raJesu zvaitwa netsitsi nerudo mhuri yenyu tinotenda ndikuona hembe maplastic bag aya tisaona ka tiri kusarira afana ndakawa smart apo namo ndachena musoro wachena ndiana avakugereza sekuru aiwa wakagona ndiwatenda sekuru handitika kutika ndotadza uza kuti ndinoaitire asi kubira Mwari kutika pavasimudzire kubva papi kubva ipapapo handitika ichokwadi aiwa totenda aiwa ndachena sekuru ka wachena aiwa ndachena ndatochena taipa vanofana kutombowa smart aiwa ndachena irikumechana afukorere Pearson Pearson azondora mabhebhero urema akufamba meso kwangona angochena newe uri kwasai kana kuti unobhotorwa kuti Yes, ndiya baba futi ayo
kuchenako aiwa gona kubwamba sosinaachibhonzi alright aiwa ndachena wachandishaya manje wachandikara veswanguva ndivenga kuti akaona mota anenge achitiza tesasaidika vachakutarisa aiwa mundoenda ndakachena Pearson. Kunze uchamo unochinja Pearson. Adidika. Tumona zvachachuza kuti nabe Pearson wacho. Izvozvo. Unochinja izvozvo. Moya chinja ichiona. Pearson. Sekuru. Aiwa. NaSekuru. Ndachena manje. Ndachena manje. Kugoma ita basa kwa. Tena. Maini wangu. Smart. Yes man. Kashikana nukutsvacha nokushaya. naMbuya pane mhosva yamapa. Pearson ane mnin'ina. Alright. Pamone yake uche. Zvino akazona mumwe kuchena unaisoka. Anobva NaSekuru mungaendimika kwana. Aiwa vanoenda nazvo mangwana. Handitika. Aiwa tinotenda. Pearson. Ngoma. Wachena. Aiwa ndachena. Aiwa gona kuko. Pagona totenda. Handitika. Aiwa ndozvakanakira kuya kwarani. Ndizvo. Ndakanaita kutenda iwo futi. Ndimakazoita kuti vazive futi. Ini ndo basa rangu. Hausakazika. Handiti. Aiwa no that's fine. Tinotenda kana Mwari wabvumira chete hapana chinoramba. Mwari wangu achichengeta chete kuita mhingariro dzinotipinisa murumberi chete. Ndisandi kuti Mwari chaicho anoona kutungamirira yakuendesa imberi. Vanofana kuropafadza. Aiwa wasimata kana bhodhi yako yachinja manje. Atsvukirira Pearson anoguma neHarare Pearson. Aiwa. Ndatotanza mugariro kunoka. Vachatoswa kushaya kuti ndiye here mukomana. Handitika. Aiwa saka takaitaura NaSekuru tichiti varonge zvamaita zvezvetakshop nekuti kitchen itese. Tiraona kuti kitchen ivakwe. Pomo kitchen hombe kuti kana vaenzi vauya usoka. Ndizvozvo. Vanozoti pamba vaPearson. Ichiwa. Orwa kitchen. Orwa takshop. Chokwadi. Kana varoyi vachopinda nebvutsu mumagumbezi. Bvutsu magumbezi. Kupinda nebvutsu mumagumbezi nokuti vaitarisira kuti vana aka vangopararawo zvokuti hazvigoneka kwazvikakuparara kwavo vanoita vachititarisira pasi kuona soke munhu asina basa rese asi nokusumudza kwamaita manje kwavo aya masumudza teresi yese Handiti. Zvakanaka. Aiwa tinoda kutenda. Ndine mamwe mashoko vafuku vazhinji vari kutaura kuti Sekuru ndinokubatsira mhuri iyo yanditi manje namba yenyu yaPearson tingaise pamhepo. Takatomboisa pekutanga asi dambudziko riri kwaNaPearson inetwork. Plus futi no vanoda kubatsira Pearson musauya hangu kuWhatsApp yangu endai kuWhatsApp yaSly because yangu imi yakawendirwa handikwanise nechikonzo chekuti inini ndiri munhu ari busy dzimwe dzongotoata 1 week ndisina kuiona message iyoyo saka ndaingoti vanoenda kubatsira kuPearson ngavaendi vanotaura naSly motaura naSly vanosvitsa zvichemo zvenyu mari yenyu inosvika. Handiti. Ndinobva ndawedzera pakuti nekuti vamwe vanonyora vachiti ndira kubatsira mameseji anogona kuita mairi kana matatu asi havazozadzikisa zvavanenge vataura. Usanyepere mari. Saka vanhu ava nevanhu vari kuverenga vanobva vafungidzira kuti vanhu ava vakazadzikisa svika kwandiri ini ndisina kusvitsa kuvanhu zvichida kana nditokumbira kuti
kana uine chido chekubatsira usanyore hako kuti uda kubatsira batsira wozonyora kana uchida kuti chiti ndakabatsira ndakasvitsa zvakati kuna nhingi vanobva vachiziva kuti chinhu zvawaita nekuti vanenge vakuti nhingi akatada kutenga magumbezi hapana nhingi akatada kuita zvakati anotenga mapoto hapana asi zvakutange zvinonzi ndaita sei ndapiwa mapoto ndosaka kuti vanhu vanenge vaine chido zvimwe zvinogona kuzoita sei saka hatitarisire izvozvo inini zvangu zvinhu zvinouya chinzi ndizvaPearson ati bata Sly we ndine chipo changu chemari yakati $10 $5 mwari vanobatsira pamatapudza ipapo ndo mashoko angu yandinozisa kuti ndine Zimbabwe. Chikumbiro changu manje chandakuchitaura ndechekuti please vana vemuno muZimbabwe vari muno muZimbabwe handisi kuda vasauye mandi nechipiri please ndikutupa kufoni sekuru we hamusi kubata foni izvezvi makatasa zvinhu zvipanzapo pakutotenge pane musangano vanhu vakuwandisa handingarambe kubatsira vanhu kuti vanhu vanenge vachiona zvinhu zvichiitika ndifunga kuti nyama yakanaka inozvitengesa here saka nachitoo mande kane chipiri chadzima mafoni handiti ndozobatidza chitatu vanhu nida kutanga uchibata vanhu kana kuti mande acho mafoni anenge achingopinda vanhu vauye chitatu mande chipiri da kupusha vanhu vari kunze kwenyika ini ndikutupa zvisingaiti nekuti vanhu vari kuchema chema saka ndikumbira kuti mande chipiri mwana wese ari muno muZimbabwe kwamutare Zimbabwe munomu South Africa ndokutanga mande nechipiri Malawi richera nenyika dziri kunze naAmerica Dubai saka mande nechipiri ndikuwapa mukana iwowo handitika aiwa tinotenda rega tinzwewo kuna mai Pearson mashoko enyu ndezvamaitirwa naMbuya naSekuru. aiwa tinotenda Sekuru nagogo aipati Mwari vavatungamire varopafadzo neruoko rwavatambanudza toti Mwari ndavatungamira ropafadzo Mwari anokomborera anotitungamira handitika aiwa tinotenda rega tifare nababa Mateyaunga. aiwa tinotenda gogo naSekuru nerudo rwaandiitira nemabatiro avakandiita panapa hapana nazvichemo ndokubvowo kwavakazouyawo nerudo rwavakaita kusvika panzvimbo yatinogara izvozvo ndikuzvitendawo kuti vakakwanisa kuisa mwoyo wavo panzvimbo nerudo rwavo rwese handina kanapo kuti ndingapomere ndirikunzwa kufara chaizvo nezvandingaitirwa naSekuru aiwa ndinofara handitika nemukomawo ndinofarawo futi kuti makakwanisa kuti ndigozobatana naSekuru naMbuya handiti tichivaona vese panzvimbo handitika aiwa tinotenda aiwa ndotenda zvakare nevakatanga kutipa mari dzekuti titange kuvaka imba yenyu nemhuri yenyu toziva kuti vamwe vacho havadi kuti mazita vataurwe vamwe kana zvichida vakazosununguka pamwe vanogona kuzosvika weko asi ndakavamirira toda kuvatenda nokuti ndovakachera foundation handitika ndovakachera foundation kuti tizosvika ipapo vamwe vakazouyawo paapo asi vese vakaita basa rakakosha tinovatenda aiwa ndizvo zvongoma musati mavhara iyo toda kuvatenda zvikuru nokuti ndovakatanga nefoundation kubatsira chinhu uyu munhu usafugure hapo ndabatsira tine vamwe vanhu vanenge vari mumamisha vari kutambura dzimwe chembere ndikutokumbira Sly onenge wanzwa kuti pane munhu anenge achitambura ngatitei donation tivake nyika yedu urombo hwedu husanyanye kuonekwa saka vai vanenge vane matambudziko akaita ngeseiwaya kuti dzimwe chemberi izvozviso hadzina kana vana vamwe vakabereka vana vamwe vakafirwa vamwe vacho vamwe vana havasi kuenda chikoro saka taitofunga dai tingatomboita donation yekuti kune vamwe vanhu vane vana vasiri kuenda kuchikoro tichifamba tichitodonata kuti vanhu vakwanise kuenda kuchikoro kozoti kune vamwe vanhu vari kutambura
hatikwanisi kuvaona vanhu vavo maruzevha kupi nekupi batenge tangonzwawo izvozvo chikumberepota chichifilima tichibatsirana vanenge vari kunze tichiona kuti nyika yedu isusu yavakika zvakanaka vanhu vari kuenda kuchikoro vana vakwanisa kuenda kuchikoro chembere dzekutambura kuno mumwe mwana tona mvura yada kunaya imba yakatodhirika idatoboka zokutati kana mvura yakanaya anenge atori mawani saka tanochiti panatenge tangonzwawo kana mune hama dziri kunze kuti dzakati batai Sly Media tinosvika handitika tinotenda sekuru atendawo Sly Media TV, building bridges.